Pane chitiko china unusual choitika yesterday pa the National Heroes Acre. Kunokuwa mwenye VP Kosano Chiwenga was alone. Haana kuuya na Mini Baloyi. Sezvinokuzikanwa magariro avo nenguva dzavo dzose kuVP Kosano Chiwenga, especially pama events akaita seMaheroes burial. Asi his wife Mini Baloyi, but yesterday he was alone. Akaenda aiwa asina Mini Baloyi. After taona kuti Mini Baloyi was reassigned, akabviswa aiwa ku the MID, akanoisiwa to a post inouya panguva inoyi ichinzi the commanders pool. Not about subscribe or like out on the bell icon. Cause I no poster maini yokudanyira ichiti Mrs. Chiwenga did not attend the National Heroes burial today. This is very unusual. Reports suggested that Amai Chiwenga, who is also a colonel in ZNA, was recently transferred from military intelligence MI to Commander SPO, a specific administrative section within the military. Doma developments are pangwa na zamakuda acharachiti. Mini Baloyi is also captured. Pangwa inoi achiswa to the Commander SPO. Nyakuchizikana zvakuti anenge ane marose mashoma, but panguva inoi zvinobuda panguva nekuchinyorwa kuchinzi aiwa anenge ari kusection yeThe administration, zvoita kuti pane mamwe maevents she cannot spare, haangakwanisi kuzosiya basa rake achinoatenda. Madevelopments ari kubuda achitogwa nekozwa, but as far as we know kuti she is the vice president, she can attend these events nokuda kwekuti she is the second lady of the country. Penda comment section medu kuti mafunguro enyu muri kudei pamusoro pezviriko izvi. So subscribe or like, chit on the bell icon.